Masquerade Seimuri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kakukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasta kukira inya ya unzwa ni wakuru ve Zimbabwe Council of Churches. Awa taura vachiti. Doma elections egorera 2023. Akaitwa murunyararo. My elections aya. Ana kunge ari fair and credible. Vataro vachiti zeki inofandra. Kubuditsa ma results echokwadi mure Zimbabwe vachitara vachiti havana kufara nezvakaitika zvakaitika zvekudelaywa kwema voters kuti vavote uyezve nema activities aitwa nebato rainzi nebato refazi iro raisa madesk kunze kwema polling station kwema polling stations vachityisidzira vanhu mure Zimbabwe vataura vachiti there is need for a dialogue chinzi maitikiro akaita vanofanira kusolvwa this problem inofanira kusolvwa nekuti chaita kuti vagari muZimbabwe vasa trust ma leaders avo saka vataura vachiti they should fight for a dialogue vogara pasi nebato rutonga pamwe chete ne opposition party votaurirana vogadzirisa nyaya iyi mure Zimbabwe this body Zimbabwe Council of Churches vataura vachiti vataura nyaya iyi mushure mekunge SADC yakaadressawo futi these issues pamusoro pemaelections akaitwa muZimbabwe kunangwa asingazive this body reZimbabwe Council of Churches ibody rinosanganisira machurch matraditional churches vanaiva ana Roman Catholic ana Methodist ana Presbyterian ana Evangelical Lutheran Church pamwe chete ne Salvation Army so vakuru vacho ndo vataura vachiti there is need for dialogue nekuda kwezvakaitika maelections aya asi vapa kutenda zvavo nenyaya yepeace chinzi maelections anga ari peaceful muZimbabwe ndo nyaya tata kuigira muzvara nhasi tiudze zvamurifunga pamusoro penyaya kuti poitwa dialogue here kana kuti muZimbabwe tiudze zvamurifunga pamusoro penyaya iyi.